Our God in heaven, we thank Mwari you for wedu this kudenga, very special time that we can all tinokutendai come nenguva together, yakakosha Lord, ino and apo tinouya learn pamwe these chete messages. tichidzidza How blessed we mamessages are aya. living in the time that we are Takakomborerwa kurarama to have munguva yatiri kurarama, understanding kunge and tiine knowledge of kunzwisisa our present neruzivo moment, Lord. rwenguva I yatiri just pray, kurarama Lord, Mwari. that Tongonamatai you Mwari help me kuti today to present mundibatsirewo and for the nhasi kuti hearers to ndikwanise hear, Lord. kupresenta And we thank kuti you vanonzwa in your vagonzwa. name, Lord, Tokutendai Jesus. muzita Amen. renyu Jesu. Amen. So today we're having a look on the line at 144,000, and we actually Nhasi know where we chambotarisa are. line re144,000 tinoziva patiri. We are just before the Sunday law. And Takuda kusvika paSunday law. we've come to understand over time what this Mukufamba Sunday kwenguva law is. takava And nekunzwisisa we're learning kuti that Sunday it's law not iyi a Sabbath Sunday ichimbori issue at chii. all. Takadzidza kuti haisi nyaya And yesabata the reason why we still nesvondo use kwete. the Sunday law, it's a symbol and Maka it's tichiri because it's kushandisa easy to kuti identify and Sunday it's law familiar inyaya yekuti language. simbo So inonzwisisika before we ende ilanguage yatinoziva. a question I was thinking is Mubvunzo how do we wandandichifunga recognize ndewekuti the Sunday law that's in front of us? tinoiona sei recognize Sunday law something, iyi we'd iri have to pamberi have seen pedu. it before. Kuti tikwanise That's how kuona we, chinhu tinofanira kunge takambochiona because we've got a kumashure memory of it. nekuti And it's the tine same principle, I ndangariro guess, yechinhu when ichocho. you think about Ndiyo principle yakafanana immunizations, kana tikafunga how nenyaya they work yekuimmunizwa in our body. So when a kuti virus zvinoshanda enters sei our mumuviri body, yedu. Kana your vhairasi iya body can yapinda recognize mumuviri it yedu, because your body has muviri seen it wedu before unogona because of kuona kuti immunizations. And your body's iyo created vhairasi nekuti memory cells. yakamboiona So for us to paimmunization recognize inocreata the Sunday memory law that's in cells front of us, kuti we isusu have to have tikwanise seen it kuona Sunday law before. iri pamberi pedu And this tinofanira kunge is the takamboiona Sunday law kumashure. waymark of Iyi ndiyo Sunday law 2014. waymark So we're going to go 2014. back to the priest line, Tichadzokera our kune last line reform line, remapriests, and reform line redu. we know our reform line for the priests Tinoziva kuti reform line remapriests 1989, rinotanga pana 1989 2021. richipera pana 2021. But what we want to have a look at is reform Asi chatoda line kutarisa using two pareform line parts. iri zviri mumaparts maviri. So let's consider it in two parts. So from 1989 to 2004, Mumaparts maviri aya 1989 kusvika what were we supposed to 2014 do in this time period? There chii was two chataifanira things. kuita We were to munguva iyi. Kune zvinhu understand zviviri and accept taifanira kunzwisisa the date. nekugamuchira zuva. That 2014, the existence of Zuva rekuti 2014 So all taifanira this kurigamuchira. history is preparing us for the Nhoroondo yese iyi iri 2014. kutigadzirira Not kuti its tisvike pana content, just 2014. the fact that Kwete it kuti exists content and yacho the asi implications kungoti of iriko that it ende exists. dheti iri rinoexista ndo So zvataifanira kugamuchira. in 2014, God expects us to 2014 accept Mwari 2014 vanotarisira kuti as tigamuchire or 2014 the Sunday law. If seSunday we law. think of the midnight cry, Ukafunga nemidnight cry, the significance, the importance of the midnight cry, kukosha history is kwemidnight helping cry us and understand nhoroondo not the fact that it ichitibetsera exists, kunzwisisa but actually kwete now kuti the content. inoexista asi inenge yakutibetsera kunzwisisa content ye2014. So all of us that live in between that 2014 to Saka kubva 2018, kuna 2014 kusvika so God's given us a 2018 box, and Mwari God said, don't vakatipa open that box. box. You're not Vakati ready to open chimbomirai that kuvhura yet. box iri hamusati But maready. it's labelled Sunday law. Rinenge Just rakanyorwa take it kunzi and Sunday law accept it. kunze. But then, Chingoritorai muri what we had gamuchira. to do is Asi open it and start pulling chataizofanira out the kuita content of kusovhura manje 2014. box iri totanga And people kupula out started zvinhu looking in zvazvirimo that box kubva and they were trying to 2014. find Vanhu vakatanga Obamacare and kudongorera how mubox Hillary umu Clinton vachida was kutsvaga trying to Obamacare kana kuti destroy Hillary America. Clinton ari kuedza And kudestroy when that America. box was open, Box iri people didn't recognize parinovhurika the content. vanhu havana kukwanisa we kuona think zvinhu about izvozvo. this whole reform line is Saka reform line rese really iri does revolve around 2014. rinotenderera pana 2014. Firstly, accepting Kutanga wagamuchira accepting
that it exists and having the kuti faith to hold on, 2014 but maybe iriko not fully uye understanding. wova nefaith yekuramba And then we're to wakabatirira open nyange up the usati content, wakunzwisisa and start going content through. So yozouya 2014 tozotanga kupinda was, mairi saka many major 2014 turning points, and we've papane seen maturning over points the akawanda since beginning of the year there's takaona about 26 kubva kutanga kwegore significant events that kuti happened pane in anosvika 2014. 26 So one maevents of ari those significant significant anoitika events, I'm 2014 going to pull out of the Sunday law box imwe today yeevent is actually Gamergate. yandichadhonza kubva mubhokisi resunday law yemuna 2014 igamergate. So we're going back to 2014. Tichidzokera kuna 2014. So I'm just going to turn my board around so I can just write some stats on the Ndichangotenderedza board. board rangu kuti ndigokwanisa kunyora zvimwe zvinhu kuseri. So back in the gaming world in 2014, ukapinda muworld yegame yemagame muna 2014 2014 active gamers on pane vanhu vanokwana kuita 1.5 million muna 2014 vanenge vachiri active pakutamba magame. Pozoita 1.8 hanzi 1.8 million vari active vanotamba magame. Mumakore 8 aya industry yemagame yanga iri kukura zvakanyanya. Pari zvino vari kuestimata kuti muna 2022 kuti kwave nevanhu 3.24 kwete mamiliyoni asi amabhiliyoni vanhu vari active vari kutamba magame pasi tenderere. Industry yemagame iyi yakakura kupfuura yemusic nemaindustry imwe yataurwa zvakasanganiswa. Net worth yayo muna March 2022 global gaming industry inonzi inokwana kuita mari inokwana 300 billion madola. So you might be thinking, well, saka munogona kunge muchifunga kuti saka chii chakakosha mukunzwisisa nezveworld yemagame iyi. Chekutanga tinoona kuti vanhu vakawanda sei mumasociety vari active, vanhu vakawanda chaizvo. Motoona kuti zvakakosha kuti tinzwisise mucontext yezvatava tiri kudzidza zvemisogyny kuti inopinda sei mumafabric esociety yedu, uye gaming world haisi excluded pane misogyny iyoyo. Saka ndoda kupinda mune Gamergate tichifamba zvishoma nezvishoma. Pane information yakawanda saka ndatora information iyi yakawanda tichafamba zvishoma nezvishoma. Tichaita maparts 2 nekuti kune zvinhu zvakawanda zvekuti titarisane nazvo. Zvandichaita ndichashare screen yangu. Zvatichaita tichatarisa matitles ese aya. Vanhu muri kuona here screen yangu? Can you see my screen share? Yes. Yeah. All right. Thank you. All right. So we're going to go through these each titles and we'll break them all down. Tichitarisa matitles ese aya tichimatsemura. Chekutanga chiko chinombonzi Gamergate. Totarisa Gamergate iri hashtag. Totarisa overview yeGamergate. Totarisa masocial media platforms akasiyana anoshandiswa muGamergate. Yakambotageta aniko Gamergate? Yakatanga sei Gamergate? Ndiani aiva kumashure kweGamergate? Mainstream media inoti kudiko nenyaya yeGamergate. Chakazokosha toda kuiona Gamergate muprofesi. Tichaona kuti tichasvika papi nenguva yedu yatiinayo. So our first title there was, what is Gamergate? Title yedu yekutanga yanga yakanzi chiko chinombonzi Gamergate. Gamergate izita rakashandiswa neindustry yemagame. Vaitaura nezve maethics ariko kugaming. Saka
ukafunga kuti Gamergate zita racho pane gedhe, pane munhu ari kutamba game vari kuona corruption mugaming industry iyi. Ndichatsanangura corruption iyi iri pakati pevanhu vanodevelopa magame, ukadevelopa game then media inoreviewa magames aya. Saka une mativi maviri aya, vanhu vanotamba magame vari kutarisa majournalists emagame vachiti vari kupromota madevelopers kuti ivo vabenefit. Ndo kuwanikwa kwezita iri kwakabuda nemagamers aya. Chatichaona ndechekuti zita iri rakazove weaponized rikazotochinjwa kutoita movement. Ndo zvatichatarisa. Movement iyi yakatorekuruta vanhu vakawanda ikasvikira kune vanhu vakawanda chaizvo. Saka Gamergate sehashtag ndo title yechipiri. Tikaitarisa iri hashtag yakagadzirwa paTwitter. Tichazoona kuti ndiani akagadzira hashtag iyi. Asi chekutanga ngatitarisei social media platform inonzi Twitter. Saka tichatanga tataura nezveTwitter kutanga. Twitter isocial media ye-online platform yaunogona kushare mamessages. Mamessages aya anonzi matweets. Pakushandisa hashtag pamberi peizwi zvinotendera vanhu kuti vabaye pahashtag iyoyo vobva vaconnecta kune vamwe vanhu matweets avo ane hashtag yakafanana naiyoyo. Saka ndichaita zvatiri kudzidza. Saka iyi ndo saini yehashtag. Ndichazokuratidzai kuti yakatanga sei. Saka tine hashtag Gamergate iyi. Asi Gamergate harisiri izwi, rabatanzwa nehashtag rapa social media platform. Saka unogona kuverenga nekushare pakati pematweets aripo evamwe vanhu vanenge vakaita hashtag iyoyo nemamatwitter users. Chinozoitika ndechekuti ukabaya uri mumeseji yeTwitter yacho inokulinka kune vamwe vanhu vane izwi iroro. Tichazotarisa mamasocial media anga ari kushandiswa asi tichambozvisiya zvakadaro pari zvino. Saka overview yeGamergate tinoda kungoona kuti picture yacho overview yakamira sei. Online yaiva online harassment campaign yakatanga ichishandiswa nehashtag Gamergate. Yakakurudzira sexism muvideo game culture. Muna August 2019 yakatageta madzimai aiva muvideo game industry. Mamazita avo vamwe vedu togona kunge tichimaziva. Tichazotaura vamwe vanhu vakatagetwa. Pane game developer inzi Zoe Queen. Tine mumwe ainzi Brianna Wu. Tozoita mumwe feminist media critic anonzi Anita Sarkeesian. And Brianna Wu. Na Brianna Wu. The harassment campaign included doxing, which we're going to talk about. Vakaita campaign inosanganisira doxing yatichazotaura nezvayo. Nema-death threats ataurwa. Izvi zvinongotsanangura kuti ndianani uye vanhu vanga vakatagetwa ndevapi. Tichatanga tatarisa vanhu ava. Ngatimbotarisai social media. Saka patinenge tichitarisa mapresentations aya kuti muzive kuti ndenichitaura nezvechii. Tataura nezveTwitter. Saka paTwitter iri yega zuva nezuva pane 206 million vanhu. Zuva rimwe nerimwe vanhu vakawanda ivavo pazuva 1. Tichatarisa YouTube.
I'm sure we're all familiar with YouTube. I won't go into how that works. Ndofunga kuti tese tinoziva YouTube uye kuti inoshanda sei, handichatauri nezvayo. Inotevera iReddit. Just a very brief overview. So this is tichambotaura nezveReddit zvishoma. Iyi iplatform ine vanoshandisa vasingazivikanwi, vane zita ravanoshandisa. So they do have a username. So inside this big mukati meforum ihombe iyi inonzi Reddit kune tumwe tumaReddit tudiki tunonzi tumasubreddit kana kuti macommunity. Unogona kujoina community chero yaunoda imomo. Chinozoitika ndechekuti nzira inoshanda Reddit ndeyekuti mumacommunity umu kana uchifarira content yacho iri kupostwa imomo, community inogona kuzvisumudzira kuti zvive pamusoro, then zvozotanga kuonekwa nevanhu vakawanda pawebsite yeReddit. Ndo basic overview yeReddit. Inotera inonzi 4chan. I'm going to read this one a little. So Iyi ndichaverenga zvishoma. Saka 4chan, it's very anonymous. It's an anything go forum. So it's kind of a step up from Reddit because you actually do have a username where 4chan is yakadzama kupfuura Reddit. 4chan hauna username, yakasiyana. Fundamental operation is not much different from Reddit. Haina kunyanyosiyana neReddit. Saka inotsemurwa kuisa mathreads apo vanoshandisa vanogona kudiscussa matopics akasiyana siyana. Pane vanhu vanokona kuita 22 million maximum per 4chan. A couple of things that make 4chan a little bit unusual. Zvimwe zvinhu zvinoita kuti 4chan, we spoke about Reddit, so users never need to have an account or even pick a name. Vanoshandisa havasungirwi kuti vanga vaine zita kana kuti rinozikamwa rekushandisa. Saka vanoshandisa 4chan vanoita zvavanoda, hapana vanombovabvunza. Zvoreva kuti haugoni kumesejera vamwe mausers, haugoni kuve nesocial relationship kunze kwekuti vazvitaura vega kuti ini ndini ani neimwe nzira. Ndo zvinoita 4chan. Vanhu vazhinji vanoshandisa 4chan. Tichitarisa pawebsite yavo vanoti vazhinji vanoishandisa vanhu vechidiki vakadzidza kumakoleji, vanoda Japanese culture, mavideo games, vanoda zvetechnology, vanotaura English, vanowanikwa kunyika dzakasiyana, America, Britain, Canada neAustralia. Site inoonawo imwe traffic inobvawo kuna Germany, Switzerland neFrance. Ndo 4chan. Actually, I'm going to leave that because it's too much information to talk about more. Ndichasiya imwe information yakawanda. There's ultimately no way of knowing who uses it. Saka hapana nzira yekuziva kuti ndiani ari kushandisa pa 4chan. And the next one is called 8chan. You might have heard about 8chan. Inonzi 8chan. Munogona kunge makambunzwa nezvayo. So 8chan is a far-right message board. 8chan ndeye far-right. Panoitwa zve-hate speech zvakawanda. Yakatanga kugadzirwa se-alternative yemessage board ye4chan. Tadzika zvakare taaku8chan kubva pa4chan. Yakagadzirwa pakatangira QAnon, conspiracy yaya takambodzidza nezvayo. Yakatanga kumapost aisazivikanwa nemunhu aishandisa zita rekuti Q. Ndovimba kuti takamboinzwa. Then kune inotevera inonzi WordPress. So this is a different kind of forum. Iyi forum yakati siyanei kana kuti iwebsite yakasiyana. Iyi unogona kupublisha zvinhu zvako kana kuisa mablog. Kuti blog unochiita uchinyora senge uri kunyora padhayari. Paunoenda patichaita mapresentations aya muchanzwa ndichitaura nezvemasocial media platforms akasiyana aya anoshandiswa paGamergate. Yatichatanga kutaura
nezvayo tichataura nezvedoxing. What is doxing? Doxing vanoshandisa chaizvo. This is a word haisi used in social media. Iri izwi rinoshandiswa mune social media. Doxing kutora information yemunhu iri personal, sekunge mafoni number, maadresi ekudzimba, vobva vazvitora vobva vazvirivhila kune nyika yese. Saka munhu anogona kunge aine access oheka personal data yako painternet, otarisa personal information yako kwaunogara, obva azvishare kune vanhu vaanoda kushare navo. Ndo doxing iyoyo. Izvi zvakambotanga seiko zvese izvi? Iyo Gamergate yakambotanga sei? Saka controversy nemaevents anozozivikanwa seGamergate akatanga muna 2014 sepersonal attack kuna Zoe Queen. Tichazotaura nezvake. Zoe Queen mukomana waaidanana naye akanyora detail yerelationship yavo yakareba, akabva aisa mapersonal chats avo nemaemails avo avaitaura vachiri kudanana, akabva azviisa painternet. Saka akabva adaidza maposts akaisa aya kuti the Zoe posts. Tichada kuongorora kuti sei akazviposta izvozvo. Okay. So the blog, so he's written as a saka blog anonyora seblog, anenge achishandisa wordpress. Anomboshandisa mamwe esai asi anoshandisa wordpress obva agadzira blog iya yatati inoita senge diary rauri kunyora. Anenge achitaura kuti Zoe Queen akava nemarelationships ari sexual nemurume anonzi Martin ari reporter anoshandira website inonzi Tukatu, achiti akarara naye kuti vachinjane nekuti awane mafavors egame raanga agadzira redepression. Saka anogadzira post yesei achiti ane information iyi yanews reporter ava kuti vanga vaine relationship naZoe uyu. When you go through I just for trying to understand what was happening, I went through paunozoongorora uchida kunzwisa kuti chii chakaitika. Ndakatarisa maposts iwayo unoona kuti iri one sided post yemukomana uyu, iri vulgar, iri one sided, hapana content, hapana zvimwe zvinhu zvaanoita. Anozviposta painternet, azviposta vanhu vanotamba magame vaya vanobva vazviverenga manje. Saka une vanhu magamers vanotamba magame, then une vejournalism. Saka magamers aya vari kuverenga post iyi vobva vaona kuti uyu Zoe akawana mareviews akanaka pagame yake yakagadzira najournalist uyu. Vobva vati ethics yegaming honai zvayakuita. Saka vaane proof yavanoti taane proof kubva kune Zoe post iyi. Saka ngatitarise vamwe vanhu vakatargetwa neGamergate iyi. Saka paine vanhu vakawanda vakaatakwa, asi tangotaura vanhu 3 ava. Ndichashare screen yangu kuti tigonyatsokuona vanhu vatiri kutaura nezvavo, kuti tibatanidze mazita nemaface pamwe chete. Saka uyu ndiye Zoe Queen. Munhu anogadzira magame akazvimiririra. Akagadzira Depression Quest. Igame iri tech focused inoda kubetsera vanhu vari kuexperience depression. Zvaibhesa pane experience yake iyo yaakamborwara nayo. Zoe anorwara nedepression, saka anogadzira mavideo game aya akasiyana siyana kuti vabetserewo vamwe vanhu vane depression. Unoona vanhu vachiresponda kune progressiveness yemugame world, ndo zvakaizoitika izvi.
kuti yakatowana mapositive viewers from gaming media asi vakazowana backlash. Media yakatoti izvi zvakanaka izvi zviri progressive kumagame asi vaya vanotamba magame aya vanogadzira magame havana kuifarira. Ivo vanoda kuemphasiza violence nezvimwe nekuisa politics mugaming culture. Saka Zoe Queen akawana kudzvanyirirwa neharassment zvakanyanya kwemwedzi yakawanda. Afuta averenga mathreads akabva kune mukomana wake. Queen akataura pachena nevemedia. Izvi zvakabva zvatowedzera kuti abuse itowedzera kwaari zvichisanganisira doxing yatambotaura iya. Tora personal information yake, adresi yekumba, kuzviposta paonline. Saka akatozotiza kumba kuti arambe ari safe. Munhu anoteera vachataura nezvake. Anita Sarkeesian. Anita munhu anokriticize media. The executive non-profit inonzi yezvefeminism. Website yake inotaridza culture yemagame uye kuti magame ane zvakawanda zvirimo zvakaita kunge abuse. Anoratidza vadzimai vari mudistress. Akaita series yevanhu madzimai vanenge vari mudistress vanongopotreva vari musituation yekuti vanenge vachida kungosevhwa. Saka akatanga kugadzira mavideos akapinda papop culture. 2014 akaita mavideo akawanda achiisa topic yemacomputer games. Saka akatanga project yake pacommunity inoraisa mafunds ekutanga project. Aida kuratidza iye kuti mumaprojects omu pane title yevideo yake anoisa pamaseparate videos inonzi tropes versus women. Tropes ndiyo storyline yacho inongoratidza mavideo games vanhu vachirwisana nemadzimai. Aingoda 6,000 kuti atange video series iyi. Saka pa 24 hours anga atoreza $6,000 iyi. Akatoreza yakatowanda times 4. Saka ane mari yekutanga project iyi. Vanhu vanoda kuchinja, vanhu vanoda kumusapota asi panozoita manje backlash. Ndo panotanga harassment yake. Vanhu vakatanga kuvandaliza page yake yewikipedia vachiisa maslay ari gender based vachishandisa abuse yakawanda. Akati akamboharaswa painternet kare asi akati ndiri mudzimai painternet asi handisati ndamboatakwa nemob sezvakaitika izvi. Saka kwaisangova kuvenga kuri pachena. Vaitoataka maaccounts ake vachida kumuexposa. Saka Kickstarter campaign yake vaida kuti ikanselwe. Vaida kumutaurira kune veFBI neveIRS asi hapana chakashata chaaita. Vaida kuposta adresi yake yekumba uye adresi yevabereki vake. Ndokutanga kwazvakaita. Anita akatanga kuwana madeath threats nemarape threat mukuresponda. Pane game inonzi Grand Theft Order inoencourage vanotamba kuti vauraye maprostitute. Saka akazvichallenja zvese izvi. Backlash vakati uyu munhu anoba imbavha yakabira vanhu mari yakawanda.
vakaedza kuda kuti vagadzire yakaita kunge documentary yekuexpose but hapana chainoexpose, hapana chakashati chakaonekwa chaiita. Saka umwe munhu akatogadzira game iyo yaunogona kurova face yake kusvikira yakubuda ropa. Saka ndo abuse yatiri kutaura. Kune zvizhinji. Pane Utah University kune speech yakaitwa. Zuva respeech isati asvika paithreatenwa mass shooting. Saka vakareceiva email kuuniversity. Zvazvakanyorwa muemail iyi ndezvaityisa. Zvainzi uku ndokuurawa kwepachikoro kwakanyanyisa kukura kuchaitika kuamerican history. Ndikukupai chinguva kuti zvisaitika. Saka munhu anosendai zvaashandisi zita rake. Anoshandisa zita remurume, handisi kuti ndicharitaura zvakanaka here. Anonzi Mark Lapine. Akauraya vanhu vakawanda chaizvo muna 1989 achiti mafeminist. Saka Sarkeesian akakansela speech yake yaaifanira kuita kuuniversity iyi, but vakazoorganiza mametal detectors. Kana mukatarisa shooting ya1989 yakaitwa kuPolytech, munofanira kuitsvaga. Wikipedia inoikavha zvakanaka. Yaiva masaka yemafeminist yaiva brutal zvakadaro. Saka ichi ndo kushuda kwakaitika kukuru muna 1989. Saka uyo akuzvunza muna 2014 vavasina basa nazvo, havana kutomboisa mametal detectors kuitira masecurity measures, chero ari basic zvawo. Asi ukafunga nemass shooting threatening kuti yakashata sei, kokuzoti threat yebhomba manje. Sarkeesian aifanira kupiwa honor yegaming industry. Umwewo asingazivi kamwe akasenda achipromisa kuti ndichaputitsa bhomba kwamunoungana ikoko. This time Sarkeesian vakaorganiza kuti vanhu vange vari safe. Saka mapurisa vakatsvaga vakashaya chinhu. Award ceremony ikaenderera mberi sezvanga zvakaplanwa. Saka Anita achitaura zvaanofunga nezveGamergate anoti environment iri abusive inotyisa inoataka vadzimai muindustry. Purpose yayo ndeyekunyaradza madzimai. Kana vasingagoni vanoda kuvadiscredita. Saka ndiye Anita uyu. Tichatarisawo anotevera anonzi Brianna Wu. Brianna uyu munhu ndewekuamerica wanogadzira mavideo game uye anoprograma pamakombiyuta. Saka vakagadzira studio yemagame inonzi Giant Space iri independent. Anoitawo zvemavlog uye anoita zvemapodcast zvinoenderana neindustry yemagame. Akatombokonfranta vamwe vanhu vaiva paGamergate iyi, akavachallenja pane zvavanga vachiita. Akati iye aiongorora 8chan website yatambotaura nezvayo iyo. Umwe munhu asingazivi kamwe akaposta information yake iri sensitive pamusoro pake. Imwe post yacho yanga iine adresi yake, saka vakamudhokisa zvakare. Akatanga kuwana madeath threats nemarape threats vachiisa adresi yake. Izvi zvakamukonzeresa kuti azotiza kumba kwake. Aya mathreats anobatanidzwa neGamergate zvakanyanya. Brianna akati akawana maemail emadocs evanhu vanozviidentify semaGamergate supporters vachiti vachamuurayira imbwa yake.
2014 yakunopera family yavo to the prosecution of those who sent death threats to her. yakatooffer reward ichiti tipedzerewo kutsvaga vanhu ava vari kusenda madocs aya nemathreat message aya. Muna 2015 akati aispenda zuva rimwe chete wiki rese achicontacta malaw enforcement nemadeath threats aanga achiri kuwana. She actually started a legal defense fund for women. Akatanga legal defense fund yemadzimai vanotagetwa neGamergate. In March 2015, she said muna March 2015 anoti akawana madeath threats anokwana kuita 48 pa6 months kubva pazvakatanga. Update in 2019, her and her husband update yekupedzisira muna 2019 unable to live freely in fear of anga asati akwanisa kurarama zviri free achitya kuti vanhu vanowana adresi yake. Saka handisi kuti tese tofunga kuti madzimai ava sei vachizowana mathreats akawanda aya ende hapana chinoitwa nezvazvo. Tichazotsanangura nezvazvo kumberi. Saka title yedu inotera ndeyekuti ndiani akambotanga nezveGamergate iyi. Saka anonzi Aaron Jonani. 24-year-old software developer. Ndi-software developer ane makore 24 ndiye akagadzira Zoe post yatataura. Saka ex-boyfriend yaZoe ndiye akanga achida kudestroy reputation yake. Mamwe mastrangers vakawanda vakauya chaizvo vachitoda kumubatsira. Aitoprotectwa neFirst Amendment right yake. Saka anoti tine free speech vachitoti tine First Amendment right. Saka anonyora Zoe post iyi nekuti akamboharaswa kare paakaisa depression quest game yake aiziva kuti anoenda kupi kana aharaswa. 16 August 2014 akaisa mavideo post maviri pamavideo game 2 masides. And it quickly found its way to the third, so it got to 4chan. Zvakabva zvawanikwa zvapa 4chan. Ava nehistory yekuharasa madzimai vanotamba magame nekugadzira. Saka pane Penny Arcade neimwe isingatauriki. So he had a plan B, of course. So he posted it himself on a blog on the WordPress. Akazviposta ega pablog paWordPress. Akanyora blog pachezvake 16 August. Nobva baya pekuti publish. Akabva agara zvake achitarisa zvinhu zvaanga agadzira zvichiexplode. Saka akada kuti zviende viral zvikaita damage yakawanda chaizvo. Iri against Zoe Queen. Saka ndichangonyora zita rake. So he listed the mob that would later become Gamergate to do most of his Saka anogadzira mob iyo inozova Gamergate kuti iite dirty work yake. Anenge akawanda kushure kweFirst Amendment. Asingatori responsibility kune zvinhu zvanga zviri kuitika. Nightmare yakawanikwa naQueen achizoenjwa uye vamwe madzimai vatataura ava. Saka tinoona kuti I did read one article that he was atheist, but I don't want to put that up because I've only just read pane it from article one inotaura source. kuti anga ari atheist but handidi kuiisa nekuti ndakangoiverenga musosi imwe chete ndichida kumboiresearch. All right, so the next person munhu anotevera anga ari kumashure kweizvi anonzi Adam Baldwin. Adam Baldwin uyu ndiye murume akatanga Twitter post. Ndichanyora zita rake pasi.
what I might do is scroll down and have a look at this Twitter post. If you're not on Twitter, it's hard to get an idea. Kana uchiziva Twitter unongone idea. The original post, it was Saka iyi ndiyo post yekutanga yakaiswa paTwitter muna 2014. Unoona date racho pazasi apo 27 August 2014. What's happened? So saka ndo zvakaitika izvi. I'm just going to. So these pair of videos you aren't. Saka mavhidhiyo maviri aya hauchakwanisi kumawana hakwasi. It was showing the earlier allegations between Zoe Quinn, ma-allegations ekutanga pakati paZoe Quinn Grayson, who was the na Nathan Grayson aiva journalist. Two YouTube clips. Saka ma-YouTube clips aya anopostwa Adam Baldwin odecida kugadzira hashtag paTwitter account yake iyo yatambotaura nezvayo. Unokwanisa kubaya hashtag iyi pakanzi hashtag Gamergate ubva walinkwa kune mamwe matweets vanenge vaisawo izvi paTwitter dzavo. Saka unokwanisa kufollowa apo munhu uyu unotoona kuti ane 175 vanhu vakatozvitwita futi izvi zvaakanyora. Kwangopfuura mwedzi Twitter post iyi yakaramba ichitwitwa ka 1 million mumwedzi imwe chete chete. Ndo speed yezvinhu yazvinofamba nazvo paindaneti. Pane hondo yepaindaneti inomhanya nekukasira. Zvimwe zvakati wandei pamusoro paAdam Baldwin kuti ndiani uye akambotangireiko hashtag iyi. Uyu Adam Baldwin munhu anoacta, handinyanyi kuita zvemamuvi, asi aiva pane movie yainzi Full Men of Jacket. Anoshandisawo mavoice ake pamakarekta akasiyana pamavideo game zvakare. Saka ndiye akagadzira hashtag iyi yeGamergate. Muna 2014 ane vanhu vanokwana kuti 190,000 vanomutevera panguva iyoyo. Ezvine zvaatoo ne375,000 vanomutevera paTwitter. He's against what we call social justice warriors. Anopikisa vaya vanonzi masocial justice warriors. Saka vanovadaidza vachiti SJW, social justice warriors. Tichazotaura nezvavo kumberi uko. Iye Adam ano political views small government kana hurumende doko. Should I get my spelling right? Conservative. Rachel, do you want to stop the share screen at some point so we can... Is that okay? Ariwo conservative zvakare. That's great. Thanks, Brody, for the reminder. So Adam Baldwin is a small government conservative libertarian. Saka ari libertarian zvakare. Andewe small government, mu-conservative, mu-libertarian. So why did he start this hashtag? Saka akatangire hashtag iyi. Saka akatanga hashtag Gamergate achiresponda kune zvaakaona kuti pane masocial justice warriors vari kufokasa pane zvemisochoni. Saka ndichangokota zvinhu zvaakambotaura. Akati inda handisina intention yekugadzira hashtag movement kana chinhu chakadaro. Une magame journalists aya vanoda kuchinja nyika nekuti vaite zvesocial justice. Zvaanoreva izvi, government ngaikure, torai mari yakawanda kubva kune vanhu vakawanda, ndo kuona kwaanozviita. Iye anoti ndandisina intention yekugadzira movement, asi ndo zvaakatoita. Go through what an SJW is.
kuti tinyatsokunzwisisa kuti sjw chi tichambozvitaura kwechinguva nekuti zvinoramba zvichidzoka kazhinji. Tichaenda kuwikipedia. Saka phrase iyi yakatanga kupera kwe20th century kuvanhu vanoita nezve-social justice activism. Na2011 zvaiswa patwitter yakachinja kubva kune term iri positive ikabva yaitwa kuti ive iri negative. Munofunga imi kuti yairi nguva ipi? Hongu, yairi kuburikidza neGamergate controversy. Iri zwi rakaadoptwa nevakanzi alt-right vachirishandisa zviri negative nema-negative connotations. Zvakabva zvatoita overshadow origin yayo. Vakatoriita weapon izwi iroro. Saka munhu wese asingafariri vanhu ava kuGamergate anongovadaidza achiti ma-SJW. Iyi yaiva nzira yekuti vave ne-negative, ne-attack iri negative kwavari. The terms negative use became mainstream due to the 2004 Gamergate harassment campaign, where it merged the pamainstream burikidza neGamergate proponents and was popularized on websites such as Reddit. Raivawo popular pamawebsite akaita kunge Reddit, 4chan neTwitter. Vanosapota Gamergate vakashandisa izwi iri kukriticiza zvavaiti influence yekunze yevasingadi muvideo game industry kuma vanhu vari progressive, kubva kuvanhu vari progressive. So we saw that name was actually what we said it Saka takaona kuti zita iroro rakamboshandiswa nenzira iri positive kuburikidza neGamergate rakazoshandiswa zviri negative kudiscredita munhu wese ari progressive. Tataura nezvaAdam Baldwin ari small government conservative ari libertarian. Toda kutaurawo tichazozvitaura futi kumberi. Saka hashtag yaBaldwin Gamergate inobva yatorwa nenews site inonzi Breitbart. Handisi kuti tese ticharangarira here Breitbart. Elder Test vakambotidzidzisa Breitbart zvakanyanya kare. Ndichangosheya screen yangu zvakare. Munhu anoteera wandichatarisa. Milo Yiannopoulos. Anonzi Milo Yiannopoulos. Milo Yiannopoulos. So Milo Yiannopoulos. Baldwin's hashtag is going through so many hashtag different Baldwin forms of social inopinda media. pamasocial media akawanda atataura aya. Inobva yatorwa neveBreitbart venews site iyaye yatataura. Tichazoverenga zvinonyorwa naMilo mukanguva kanotevera. Zvangoverenga title. Saka anotora hashtag iyi obva anyora article pamusoro payo. Saka zvinonzi title yacho inonzi feminist bullies tearing the video game industry apart. Saka uyu ndiye Milo Yiannopoulos. Kuti ari extremely controversial kuto the understate. Wikipedia page, you'll see who he really ukaenda pawikipedia page unonyatsoona kuti ambori ani pane zvakawanda zvekutaura. Saka nchangoita samari ikukasika kuti ndiani munhu wekubritain ari far right, political commentator weku-outright, ndi-public speaker, anonyora zvakare. Kunyora kwake kunowanzokushoropodza Islam, feminism, social justice ne-political correctness. Aimbawo editor weBreitbart News, media ye-far right. Anoadvocatewo zve-free speech. 2014 anotanga kunyorera Breitbart News.
ndichaverenga zvishoma. Breitbart News inodondana neOutright. Vava vaine chairman wavo Steve Bannon akadeclare website iyi kuti iplatform yeveOutright muna 2016. Breitbart News inova virtual supporters, inoita masupporters vari virtual vaDonald Trump kucampaign yake ya2016 yekuita president. Ndoda kuti tingotarisa nekukasira kuti anoti chii muarticle rake. Feminist bullies tearing the video game industry apart. Ndiro article racho. Saka ndiye akanyora article iri. Ndichangotora section kadiki diki. Milo anoti ngatitaurirane pachena. Izvi zvese zvekungofungidzirana zvemadeath threats zvoita mafemale agitators. Hapana evidence has ever been credible. That is to say that any feminist campaigner on the receiving end of internet trolling has never been in any real danger. Even in the most famous cases, that of Kathy Saria, there is no evidence the target was ever at risk. Anoti hapana evidence yekuti trolling yepainternet yemadzimai kuti vanenge vari parisk chaiyo chaiyo yekutoti vanhu vanotouya vakachivaataka. Ndichangotaura zvishoma nene. Muna 2007 akasiya basa rake kufitness industry nekuti akaatenda program neclass akaifarira chaizvo. Akabva achinja basa rake raaita kuti ave mudzidzisi pamedia kunhau dzekuprograma. Ndichazviverenga kuitira context. She abruptly cancelled her appearance in 2007 on an e-tech conference in San Diego due to threatening blog posts and emails, including death threats. Aiwana maemails aithreatena kuuraya. Vanhu vaimuharasa vachiposta picture yefesi yake vachimuthreatena nekumuharasa. Saka akazvitaura kunews mathreats aya akawedzera. Akabva agive up career yake kutekinoloji nekuda kweharassment yaaiwana. Akabva aregedza mapublic speak events aaiita. Akaregedza zvekubhloga zvakare. Mupost yake yekupedzisira akati ndaisada kuinvolvwa neculture yemabloggers kana harassment idzi dzichigamuchira. Akazoti handidi hangu zvinozouya kana munhu waitwa docs nyanyira hangu mhuri yangu. Saka iye Milo ari kuti hapana evidence yekuti matargets ava vanenge vari parisk chaiyo chaiyo. Saka zvinhu izvi zvatari kushare pamusoro pevanhu ava madzimai aya nemuindustry iyi hatina kupinda mudetail yekuti mathreats ate avaiwana asi zvazvakanyanyokudzika zvaisemesa zvaityisa. Madzimai akawanda nyanyanyanye Brianna vane mapost traumatic syndrome. They're all still living in that sort of fear. So vachiri kurarama vaine kutya ikoko. You got shooting threats and bomb threats. Saka une mathreats ekushudwa nemathreat emabhomba ndofungwa iyo yekusanzwisisa kuti madzimai ava ari kuenda through chii. So he's also a free speech champion. Saka free speech champion zvakare iye Milo. Umwe free speech champion ndiMike Shenovich. Ndiye wokupedzisira wachataura nezvake. That was Milo. And this is very briefly touching these people and their lives. Tungovabata zvishoma neupenyu hwavo vanhu ava. Pane detail rakatowanda asi hatisi kuda kunyanyopinda mudetail rakawanda tinorasika. Saka uyu ane degree relaw. Pizzagate conspiracy theory.
akanga ari involved muconspiracy theory yepizzagate iyayi takamboibata movement munomu kuona damage yayakakonzera. On Twitter, he has 887,000 followers. Ane vanhu 887,000 vanomutevera. Ane vanomutevera vakawanda. Mike? Anonzi Mike Senovich. And he's big in the men's right activists. Akanyanya kutekeshera kune zvema-men's rights activists. Uye free speech. Anoadvocata zve-free speech. How did he get involved? Iye akambove involved sei? So he got involved early on in the piece. And he got in contact. Akava involved kutanga kwecase iyi. A few tweets that he sent on Twitter. Ndichakuradzai tweets aakaisa patwitter. Akabatana naAaron. And because Zoe Quinn actually, understandably, she put a abusive prevention order against. Akaisa abusive prevention order zvainzwisisika against Aaron. So, let me just quickly show you. Regai ndikokuradzai nekukasira. And Brody, can you tell me, is that clear or should I zoom in a bit? So these are some of the things that he would say on his Twitter account. Saka ndozvimwe zvezvinhu zvaaisa paakaunti yake yeTwitter. Ma-SJW mabullies. Ndinovenga mabullies. Unohandla sei mob yemabullies? Unovatora painternet wobva wavaita doxing yayatataura. Zvinobva kune gweta. Ndinotenda mu-First Amendment uye due process inondiita psychopath. Then ndobva ndanzi guilty as charged. Unoona link yake yetwitter. Anobva ataura nezvaAaron oti Aaron munhu akanaka chaizvo, inini handisi munhu akanaka. Ndinova mean kune ma-SJW. Chingovaisa masapina movha mavadoksa. Imwe yacho anoti ndotenda ndakawana Twitter yaAaron. Ofa iri panapa ndeyekuti ndinofara chaizvo kurwisana neava ma-free speech vanotivenga ve-SJW. Saka ndoma matweets anobva kuna anotaura achisapota Aaron. Senovich anodefenda free speech yake. Anoti ndine freedom yekuharasa madzimai, ndine freedom yekuita macomments ari misogynistic. Akauya kuGamergate. And he steps up and says that he will protect. Anobva ati inini ndichatoprotecta mahara kuti ndibetsere Aaron kuti adrope kuti macharges Aaron adropwe against Zoe Quinn. Another thing, just to give you a bit more context about Mike. Kuti ndingokupa imwe context pamusoro paMike. No2017 anojoina Alex Jones uya wemaconspiracy theory. Vanobva vabata show paInfowars vari vaviri. Anoramba vachidzika munyika yemaconspiracy theories. Aimbova munyori zvakare. Anonyora mabhuku anodisturba zvakadaro. Handisi comfortable kuverenga maquotes emabhuku ake. Handifariri kumaverenga ari sickening. Hazvitori nguva kuona kuti anonyora nezvei papfungwa dzake dzemadzimai mudating. Anongoti hakuna chinhu chinonzi date rape. Ndo pfungwa dzake. Nakuti hakuna munhu anorepwa kana vanhu vachidanana vari vaviri. So they're basically saying Saka the men don't want anyone interfering with their games. Vari kuti tiri kuti varume ava havadi vanhu vanopindira mumagames avo. Saka vanoti musatiudza zvekuita, tinoda freedom. Munogona kunge muri madzimai muri mumagame edu. Hatidi political correctness
yekuti kanganisira mafaro edu. Saka tidi ma SJWs. Saka musatitorera magame edu. I'm just doing a quick time check. The prophetic part is really important. I want to take my time in Party prophecy yakakosha chaizvo. Ndoda kutora nguva chizoitarisa. Iyi ingori foundation yezvataichitarisa. Pane zvimwe zvakawanda zvandogona kushare ezvinezvi. And then kana paine mibvunzo tinogona kuzoita. Saka media yakaresponda sei muna 2014 apo pakaitwa harassment ikuru iyi, movement iyi payaitekeshera paintaneti ichithreatena vanhu, madzimai, makeria avo. Vakaresponda sei? Saka media haina kuresponda. Chavakangoita vakangotarisa mativi maviri eargument iyi ndozvavakangopresenta panguva iyoyo. Saka vakangoignore vakatoexcusa zvinhu zvakawanda pamusoro payo. Ndichangotsanangura neukasira. Imwe argument inotaura kuti zviri unethical kujournalism. Kune imwe divi vakati yaiva sexual advancement. Kune imwe divi vaiti yaingovawo campaign. Saka vaingopawo miono yavo kuti ava vari kuti zvakati, ava vari kuti zvakati. Havana kunyatsokutaura picture yacho yese. Vaida kungoona mativi ese kuti kuri kunzi chii. Mainstream media havana kunyatsokuzvitaura sezvazvazviri, kuti zvazvairatidza musociety kuti isexism yakadzika sei nemaoutlets iwayo. Saka maattacks aya kana aine chekuita nezveganda pachinhambo chesexism, mainstream media inozvikavha. Vanhu vanotopinda zviri active vachizvinvolva chaizvo nenyaya dzeganda. Tichataura nezvemedia zvakanyanya kumberi, asi ndambodzokera kuna Brianna Wu. Taverenga kuti aikontakta one day per week, aitoenda kumapurisa, law enforcement. Muna 2017 veFBI vakabva vavhara investigation yake. Vakaidentify varume 4 vakasenda mathreats. Vakawana maconfessions kubva kune vaviri vacho. Vakataura kuti tatasenda mathreats tichingotamba zvedu. Asi zvainzwisisika kuti yaiva tinonzwisisa kuti ifederal crime kusenda majokes. Hatichazviiti zvakare. District reMassachusetts authority yeikoko vakatoramba kuva prosecutor vanhu ava. Vachipa mareasons iwayo ari specific. Saka achiposta mareactions ake kuripoti yeinvestigation iyi akanga akatsamwa chaizvo achiti FBI inonidha maagents vari dedicated kuti vanzwisise online culture kunyanya pana na8 channel. What we might do is have just zvatinogona kuita a little look into a little bit of the Gamergate in prophecy. Tinogona kutarisawo zvishoma zveGamergate muprophecy. Is there actually any questions just before I do? Kana paine mumwe mubvunzo ndisati ndataura nezvezvinotevera, kana paine vanoda kukomenta kana vane mubvunzo tisati tapinda mune pati inotevera, regai ndingopidigura board. Any thoughts or any
kana paine vane dzimwe pfungwa kana paine ane kunzwisisa kuti pamasocial media platforms kana mimwe mibvunzo yakadaro. Rachel, could I have you clarify something for me? When you use the word ndokumbirawo nditsanangurirawo chinhu pawashandisa izwi rekuti hashtag unoreva here platform yavanowana hate speech yavo kana kuti zvakadaro kana mathreats iwayo kana kuti ndiri wrong. Ndokumbirawo udzokorodze mubvunzo. Ndokumbirawo ngonditsanangurirawo hashtag. Yeah, that's okay. So the hashtag is just the pound key, hashtag. I think they call it as well. So when you create in paunogadzira the Twitter, you have your mutwitter post that you want to write. une maposts ako anoda kunyora ukazobaya bhatani rakata hashtag iri pakombiyuta yako obva wanyora izwi pamberi pacho zvinobva zvachinja nzira yeizwi iri harisi kusingori izwi. Yeah, thanks. Call a friend. A link. So that link can now be used to link others. Link iyi manje ndiyo inogona kuzoshandiswa kubata vamwe kuti vakwanisewo kuklika pahashtag iyi. Ndo nzira iyo yaunogona kuwana vamwe vanhu vari kutaura nezve hashtag Gamergate iyoyo. Unogona kuzvinyora iwewe, unogona kuibaya. Ndo community iyoyo kuti ndokuwanana kunoita vanhu vecommunity iyoyo. Zvanzwisika here? Zvajeka. Pane information yakawanda iri kuitika. Ndoda kungotaura mafoundations acho chete tisati taendera mberi. Pane mumwe here ane mibvunzo kana kutaura. Pane zvamuri muchitaura zvinogadzira here community zvehashtag izvi? Hongu inyaya yekuti sezvandakuratidzai patwitter iyai Adam Baldwin paakanyora izwi iri akanga asina maintentions ekugadzira community asi ndo zvakatoitika nekuti community iyi kana movement iyi vanobva vabatana manje vabatanidzwa nehashtag iyi vanongobatanidzwa nekuve nehashtag iyi saka vatoo community. What we might do, if I get into it too much, it might take zvatinogona kuita ndikatanga ichimwe chinhu chitinogona kutora nguva. Kune Vox article yatinogona kuzotarisa asi handisida kungoripedza tichimhanya mhanya. Ndoda kuti tiende zvishoma nezvishoma kwokupedzisira nekuti kunzwisisa kweprofesi kwakakosha zvikuru. From the article, and then we might, if that's okay, we can have an early mark. I hope that's okay. Togona kukasira kupedza kana zvakanaka. Like I said before, the mainstream media saka sezvandambotaura vemainstream media muna 2014 havana kunyatsokubata extent yezvaiitika, asi article iyi yeVox yakanyorwa January 7, 2021. I'll just read this through. Harassment nemisogyny zvazviri matambudziko mucommunity kwemakore akawanda izvi zvisati zvaitika. Ndichakupai title zvatisati tadzidza kubva kuGamergate ndo title racho, What we still haven't learned from Gamergate. Harassment nemisogyny zvazviri matambudziko mucommunity kwemakore, kuruvengo kumadzimai izvi zvisina kuregulatwa painternet. And the host of Behind the Bastards podcast described Gamergate to me as partly organic and partly born out of decade-long campaigns by white supremacists and extremists to recruit Heavenly from online forums.
And he says, let me tell the guy I'm working with, I'm going. If you ask me, tell him I'm going, not the boy. And he says part of why Gamergate happened in the first Anotaura place achiti was because you imwe had nyaya these yekuti people Gamergate yakaitika chekutanga preaching ndeyekuti to une these vanhu vari people of paonline ava disinfected young men. But what pane Gamergate had madisinfected that those previous movements varume didn't vasi have was an organised strategy Gamergate made public, yanga isina cloaking organized itself as a political strategy. movement. The flimsy philosophical Vaizviti stance, political its movement. goals and targets amplified by the power of Twitter and a hashtag. Again and again throughout Masimba ayo 2014 and akawedzerwa afterwards, nehashtag and really yepatwitter. well before that, as women in online subcultures Apo through madzimai years of targeted harassment. vari painternet Many failed to pamasubculture understand and vanowanzotargetwa assess what Gamergate was. painternet. Vanhu vakatadza kunzwisisa kuti Gamergate chaiva chii. The media, tech platforms, Vemedia, the niche internet platform, communities. These reactions came internet from communities. places with marginally obscure names like 4chan Izvi and zvakabva 8chan. kune nzvimbo For dzaiva instance, the dzakawanzika corporations they dzakaita kunge vana easily 4chan, manipulated 8chan and the nedzimwe dzakadaro. general public who seem to take it as a nebulous online noise. No one Veruzhinji properly vakaitora kunge identified ingoriwo Gamergate as a ngano major turning point for the internet. internet. Asi The Gamergate hate imajor campaign turning we point would learn later painternet. was the Hate campaign moment when our yatakazodzidza ability kumberi. to repress toxic communities was written off just as trolls began to Apo crumble. ability yedu Gamergate yekumisa ultimately gave way to something vanovenga vanhu deeper, more painternet violent and vanoita more zvematrolls. uncontrollable. Izvi zvakaramba It's zvakubuda tempting to wonder out if of we could have control. stopped Gamergate before it happened. In the years before it came Taigona kumisa together Gamergate into isati a yaitika. systemized Dei movement, takauya pamwe perhaps we chete could have semovement squashed these kernels of yakabatana. hate with better forum Taigona moderation, kumisa vanhu more serious vanovenga ava attention to the tichiva problem, moderate. Dei takapa attention iri serious kuda misogynistic dambudziko harassment, remisogyny and less reliance on the neharassment dzacho. long-standing twin internet wisdom of prioritizing free speech and starving a troll Takaona vanhu until they vaiprioritize go free away. speech. In truth, by the time Gamergate had begun, it was probably already unstoppable. Pakazotanga Gamergate isingachatogoni kumisika. Kana tisina ability yekudzidza zvidzidzo kune zvakaitika. It had been argued that Gamergate helped elect Donald Trump Zvakambotaurwa kuti Gamergate yakabetsera kusarudza Donald Trump sapresident weAmerica 2016. Alicia Rosenberg called Trump the Alicia Gamergate of Rosenberg Republican akadaidza Trump politics in achiti an opinion article Gamergate for the weRepublican Washington Post in 2015. politics muWashington Post strategic na 2015. strategist, Steve Bannon remarked that through Mila Yiannopoulos, strategist wa Trump Steve Bannon, who rose to fame during the controversy as a kuburikidza naMilo Yiannopoulos uyo akasumuka panyaya he had created generations yeGamergate that iyoyo came in through Gamergate akashandira and Breitbart then get turned into politics and Trump. Uya kuburikidza neGamergate akazopindawo mune zvepolitics. In the wake of storming of the US Capitol on the January the 6th by Trump supporters, bystanders on social US media Capitol had plenty to say nemasapota about the root Trump paJanuary 6. Takaona honzero yazvo nemafactors aicontributa anga akabatana nepoint iyi. Ndichamira apa ndoziva kuti hazvina kunaka kumira pakati pearticle nokuti ndoziva kuti ndikaramba ndichienderera zvinoramba zvichita kuti ndirambe ndichipresenta. Article iyi iri kungotiratidza kune zvinhu zvatakataura nezvazvo. Gamergate yaiva major turning point painternet. Tinozviziva kuti paline redu 2014 imajor turning point. Saka article iyi yakanyorwa muna 2001 January 7. Storming yaitika. I think if I keep going, like I said, it will just ndichamira pakati nekuti ndikaramba ndichienderera mberi zvichawedzera imwe nguva pamusoro pestadi yedu. Saka handisati ndauda pamaansa. Tichamira apa toita part 2 tozonyatsokutora kunzwisisa kuri prophetic.
So thank you for zvakanyanya. Tokutendai being with all of us today, and I'll just close in nekuva prayer. nesu muzara nhasi. Tichangovharira Our nemunamata God kana in heaven, we thank zvakanaka. you, Lord, Mwari wedu for kudenga the tokutendai ability to gather all together. Lord, a nekukwanisa lot of kusangana pamwe information chete has passed neinformation through yakawanda kudai today to the Mwari hearers, and I just atadzidza pray nhasi that you help these things yauya settle kune vari into kunzwa. their Tonamata kuti minds, that mubetsere zvinhu izvi we zvipinde may mupfungwa dzavo, gather more information and see tikwanisa kuva neimwe information, the tichikwanisa bigger kuona picture of things, and picha yacho understand more of ihombe pane zvinhu the izvi Sunday law nekunzwisisa that Sunday we're law walking close to. We iyo pray that we yataaswedera would pedo nayo. recognize the Tonamata Mwari importance kuti of tikwanise what kuona Gamergate is trying kukosha to show in this kwezviri kuratidza Sunday law time kuratidzwa period, neGamergate apo taakusvika Sunday law time that we period, may have a memory of uye it kuti and be able tive to recognize it nekurangarira as we go forward. kwezvinhu izvi, We tikwanise thank you kuzozviona and we give all glory to patinosangana you nazvo. in your name, Tokutendai, Jesus. tokupai Amen. mbiri muzita raJesu.